ZANU-PF has a soiled history of killing our people. They killed people during Inouraya. They killed people when Tekere wanted to form an opposition. They have been killing people for a very long time. The opposition has accused ZANU-PF of orchestrating the incident, a claim the governing party has denied. A Zimbabwean man has died after he and other opposition party supporters were ambushed by suspected supporters of the country's ruling party on their way to a campaign rally west of the capital, Harare. Greetings, good people. My name is DJ Holly and welcome to Point 5 Creative Studios. If it's your first time here, hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kanongo gara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent nekusapota chitubu checontent right. Nyaya yasvika pakaipa, nyaya yasvika pakashata mawani ndo andauya nawo panapa zvamanje hanzi ZANU-PF inouraya vanhu. Pakashata sezva munongoziva kuti ini ndiri panapa kungofambisa mashoko ndomauya nawo sezvaari ndichingomapa kwamuri. Well, weekend more blessing ali akawigwa, paakavigwa pakaita kakudhonzerana kwemapato handitika opposition. Saka ndine tuma interview twandinato twandichakuratidzai, and during my interviews pakazobuda mashoko ekuti ZANU-PF inouraya vanhu. Pakashata. So without wasting much of your time, rega tijambire muclip. It's in fact my clips akati one day my clips acho anditika ndo andoda kuti ndikuratidzei mumva mazvionera mega. ZANU-PF has a soiled history of killing our people. They killed people during Inouraya. They killed people when Tekere wanted to form an opposition. They have been killing people for a very long time. It is up to the citizens of Zimbabwe to unite and try to push back. Mapanzwera apa rega tipa dzogorodze munyasonzo. Dzogororo ine simba. ZANU-PF has a soiled history of killing our people. They killed people during Inouraya. They killed people when Tekere wanted to form an opposition. They have been killing people for a very long time. It is up to the citizens of Zimbabwe push back against the murderous regime of ZANU-PF. It is very unfortunate that we now have divisive elements who appear to be sponsored by ZANU-PF to perpetuate the suffering of our people. We call upon state organs which are mandated to protect our people, particularly the Zimbabwe Human Rights Commission, to be playing a big role in this particular case. We also call upon our institutions like the police to be non-partisan, to arrest all those who are involved in maiming our people, killing our people. We have a case in Mavuku where a bishop was slaughtered. Is still to be accounted for. The murderers are still to be accounted for. We call upon the Zimbabwean state to, for once, protect the people. The Zimbabwean state should wean itself from the murderous attitude of ZANU-PF. ZANU-PF is not the state. Our state should protect the citizens, not to work in cahoots with the ruling ZANU-PF party to murder our people. Right, mangozvinzwira mega vachitaura naika zvikanzi ZANU-PF ine nhoroondo yekuuraya vanhu kubva kugukura hundi. Vataura zvavataura zvizhinji mazvinzwa. So let me know what you think in comment section kuti zvipomerwa izvi zviri kupomerwa ZANU-PF ndezvechokwadi here, ndezvekunyepa here, mafungiro ako unofunga seiwo iwewe sadunga munhu handitika. So right, the next clip nderamadzibaba eshanduko vanga vari kumemorial service yani yamufundisi vari kunzi vakapondwa naScott. Nyaya dzashoka pakashata. Saka rega tinzwewo version yamadzibaba vachitaurawo maonero avo nemafungiro avo pamusoro pabhishopu wakapondwa handitika. Vakapondwa neZANU-PF, vakapondwa nekuda kwaScott sakupwanya. Ipapo hativanzi hatinyenyurudze. Scott sakupwanya ndiye akakonzeresa rufu, ndiye akatenga banga rakaurayisa munhu, ndiye akabhadhara vanhu vakauraya munhu, so vanhu vakaurayiwa naScott.
so ndoda ngosimbisa vana vemabvuku, vana vari muZimbabwe, vana vanoteera President Advocate Nelson Chamisa, ngatirambe takabatirira tinosvika chete Kenani. Ndinonyara nokuona anonzi Scott haazive meaning yacho, nekuti hanzi pane kambo kanonzi ndakagadzwa, hanzi handina kubvuta, haasi kutoziva meaning yacho. Ndikatomona itonge kashiriswa itonge ari kubhururuka, so nekuti munhu atotomboziva here meaning yekambo aka. Kana toti handina kubvuta ndakagadzwa, ari kurevei? Iye achitamba kambo kezvaakaita zvinonyadzisa zvinoitika, iye haana kana nyadzi Scott. A Zimbabwean man has died after... Right. Murungozinzwirawo mangozinzwirawo mega handitika zvikanzi banga rakatengwa naScott, vanhu vakabhadharwa naScott, but vanhu ava vasati vasungwa nanhasi. Handiziva hangu kuti information yavo madzibaba vakaiwana kupi, kuti iri chokwadi here kana kuti ndeyekunyeba, but isusu tinongoya neumbo hwatinenge tawana tokupai mozvionera handitika. Okay, so I've got two international reports panapa panyaya dzaitika muZimbabwe, kuratidza kuti nyaya dzedu dzasikungoitika local chete, dzakubatwawo neinternational community handitika, vachiona kuti aiwa zvinhu zviri kufamba so handitika. So rega timbowanzwa vachiripota kuti vari kutiwo chii pamusoro penyaya idzi handita. He and other opposition party supporters were ambushed by suspected supporters of the country's ruling party on their way to a campaign rally west of the capital, Harare, stoking fears of growing violence 3 weeks before the elections. In a video footage posted on social media showed unidentified men throwing stones at opposition supporters and a man wearing a yellow shirt lying on the ground. Police said they have arrested 10 people in connection with this latest incident. Welcome back. Police in Zimbabwe have confirmed the arrest of an opposition politician in connection with the violence which occurred during a memorial service for murdered activist Blessing Ali. Job Sikala, who was arrested, is the vice chairman of the Citizens Coalition for Change Party, or Triple C. Ali, who worked for Triple C, was reported missing in May. Her mutilated body was found on Sunday. The opposition has accused Zanu PF of orchestrating the incident, a claim the governing party has denied. As the opposition is accused Zanu PF. Pakashata boys. So let me know what you think. Kuti Zanu PF Inouraya Vanhu here kana kuti kwete. Tine poedu futi atagadzira like what we did last time. Ukaenda pa community pedu unongonosvota maonero ako nemafungiro ako handitika. Voti yako ichi it's confidential, hapana anoiona kuti wavhotera papi kana kuti chii handitika. So as for me, DJ Oli and the rest of the crew behind the scene, ndo information yanga ndangokuigirai manje kuti mungozvionerawo mega pachena zviri kutaurwa nevamwe vanhu pamusoro pemusangano weZanu PF handitika. So tinosangana muvhidhiyo rinoteera.